tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tiri Chiero Village kunyanhewe kuMary Mount. Tingati panhau yedu yanhasi madzimai enzvimbo ino akugara achitya nekuda kwemurume ari kunzi ari kunokera vanhu usiku orova zvekutouraya. Nyange zvazvo pasina afa, asi marovero acho ndo asina kumira zvakanaka. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai titaure neveukama nevaripo vavakidzani tinzwe kuti zvakafamba sei. Ini ndetwa Elson Manyika. Nyaya iri kuitika kunoku kune murume anorwisa mumwe mukadzi asvika achimunokera draw. Mukadzi uyu ambonyarara, saka nechingwana mukadzi murume aramba achinoka. Abvunzwa kuti ndiwe ani, haana kudaira zita. Saka mukadzi azobuda mumba netochi achida kuona kuti ndiani ari panze. Achingobuda netochi, murume anzanga akabata chishamu changa anacho, ndobva arova tochi yabva yadonha. Ndobva azotema mukadzi wemusoro nepano pabendekete pana. Zvoti mukadzi atoendeswa kuchipatara. Sofa tiri kunzwa kuti ari pamadrip. Saka vakuchitresa bhutsi yemunhu aita izvi. Vaisipota kuenda kusvika nayo kwaGonzo. Vasvika kwaGonzo, panga ichinosvika bhutsi yepamusha umwe vaisvika ipapo. Vasvikira mwambuya vari tori ipapo vakutotsawiwa zvekare. Vachinzi vanokerwa zvekare, vachingobuda mumba ndokubva varova nechinopini. Achibva angoramba achienda wakanga achienda. Saka vaspota havana kuzoenda kumberi, vabva vadzokerawo papi ipapo. Asi kufunga kwenyu munhu angave nechinangwa chipi? Saka chinangwa chake murume uyu hatisiuziva kuti chinangwa chake ndechei, nokuti pari kunosvika achinoita zvinhu izvozvo hapana chimwe chinhu chaari kuzotora kana kuba. Ari kungoita zvaari kuita saizvozvo chete. Vakadzi vari kunokerwa ishirikadzi kana kuti vane varume? Ishirikadzi. Vese vari vaviri? Ya. Kuti munhu akamborambwa? Hatichazivi manje kuti nokuti munhu haana kubatwa kuti muzive kuti munhu ndiani. Asi kungofungidzira kwenyu ndeve chikuru here arohwa? Atanga kurohwa kunoku haandiwe chidiki. Ndofunga ane vana vangani zviya? Ane 2 vana. Iko zvine ane pamuviri futi paainapo mukadzi iye. Asi haana hake murume. Azonorohwa kwaGonzo munhu wechikuru. Inini ndinonzi Meja Sama kana kuti Letwin Alphas. Ndinogara kuno kunyanhewe muRushinga district munomu. Saka nyaya itika ndeyekuti inini ndisapozive kuti ndiende kunochema nhamo mwedu kuMary Mount. Saka ndakakundikana ndasina kugadzirira pakuita sei pakuti ndiende ikokoko. Ndo lucky enough yacho. Saka mwana uyo akauya kumba kwanguko achimhanya achitaura kuti amai ndafa ini, baba mandiregerera ndafa. Saka nguva yakafika pamukova pangu apa ndo paakadonha. Ndobva ndamubata kudai soko. Anga asingatobatiki neropa muviri wake wese. Saka baba ndobva wadaira, ndobva watozorora dhaw. Tikati baba itai muite sei muone kuti mwana chii chazoitika kuti azoshedzera usiku kadai soe. Saka ndobva ndamubvunza inini ndikati ko nhai chipo chii chaitika. Zvikanzi mai ndafa, pane munhu auya kumba kwangu asvika achindinokera dhaw. Saka kunoka kwaita dhaw kwekuye ndobva ndabvunza kuti ndiani. Saka iye munhu haana kuita sei, haana kukwanisa kudaira. Saka munguva ndatiregei ndilaite foni yangu kudai so, ndobva ndazurira dhaw. Saka pandangoti zurei dhaw ndokubva andurera foni chii pasi nesichamhuriri pamuswero iri. Saka ndopa dzima light nechi nekudonha kwaita foni iya ndobva wangotema chi
andizoni ndokubva handitema panze apa atondiratidza ronda racho ndatorisa 17 ndikatodzisa mvura ndikadini ndikatorisa nemvura inodziya ine sauti sandobva ndati nebaba chiitai sei muende motaurira bankuru apo namai guru vaone kufa kwemwana wavo nokuti maronda akadai soya haatokwanise kuti tingaite zvinhu tiri chega panapa atemwa panzeve panapa apa pamusoro penzeve apa nepabendekete apa idemo here idemo ndo ratema iroro nokuti deranga riri banga raitonyatsooneka demo racho ranyatso pandamugeza ronda rachiroro ndichinyatsoona zvigunwe zvangu izvi 3 izvi ranyatsokusemura kudai so saka ndo panguva yabuda mama ndokubva vaenda kupi kunoshedza nabankuruko namai guru nemhuri dzavo dzese ndobva dzadini ndokubva dzauya apo mushure ndimwe ndichidi vachienda kukueni ndichimugeza ropa randabvisa ipapo zvakaoma kana kuti ndinzwise kuti ndinanyatsonzwisa kuti chaizvoizvo mabuda aita ropa mwana iyeyo ndobva ndamutora ndobva ndamisa mumba muye panga akagara kunyatsooneka ropa kugubhuka kudai so kuzoita kuzokukura ropa riya ndichirita sei ndichiribvisa ndichienda uko kana pavazoya ana mai guru vanyatsoona magiraundi achiropa ranga riri pai ranga ritori mumba imomomo saka ndokubva taunhingirikina tatora mwana uye vandati nini ayo gabu chimhanya kupi kwamailavhuku kwasisi macho uye ndonovaudza kuti ndo zviripo kupi kunoko nokuti anogona kungotifira munhu panguva saka ndobva ndaita sei ndokubva amhanya gabu kunotora chisisi vacho ndobva vatoungana ndobva tamugadzirisira kumuchinja kumugeza kuti aende kupi kuchipatara vanataiwa imi itai motsvaga mota yekuti timutakure zvikanzi mota iyi too late ndike titsvage motobheki iri padhutsu ndobva amhanya kwababa Ruvimbo kunotora motobheki iya ndokubva atotakurwa ndobva ataendwa naye kupi kuchipatara ndo zvaitika pausiku ihwohwo hwadarika ndamubvunza inini ndikati munhu wacho wamuziva here zvikanzi mama ina handina kumuziva asi murume wacho murefu mutete anga akapfeka zvinhu zveblack handina kana kutomboziva kuti ndiani angonoka dhoo ndokubva kana kuti ataure neni haana pandangoti zurure dhopa ndopatanga kungondirwisa saka ndo maziro andiri kuitawo nhau iyoyi musekuya kwaakaitawo kupi kumba kwanga akatoya achimhanya zvokutoti bhusi yato matedza ataita bhusi yacho iyoyo yanga itoita kutomutevera laki nafu ndofunga pamwe mavhoisi edu ndoyaatonzwa because batinotenda vakatoti chii chaitika ndokubva vatobuda vachipusha dhori yariya ndokubva vaita sei ndokubva ndobva infact tatobuda tese ndofunga ndopakangobudawo munhu wacho saka vanhu tatozombofamba makuseni anayi tichitedzawo bhutsu saka bhutsu yeye vanhu vachispotawo ndobva vaona kwaita sei kwainga ichingoendawo ichizongotedzawo nanhasi uno vanhu vacho vari kungotedza bhutsu iyo kusvika nanhasi asi anga akura sei munhu nyakurowa ane vana 3 nhumbu yanaende 4 oho asi sekufunga kwenyu kwakungofungidzira sevanhu tisiri kuziva kuti angave munhu wechikwerete here kana kuti kuda munhu waakaramba izvozvo hazvisi kumbozikamwa nokuti kana statement racho iroro ndatombomubvunza iye akati handina mama kana munhu wandakaita sei wandakambopotedzana naye kana kuti munhu wandakakwereta kana kuti ndiite sei iye anobva ataura tisingazive kuti iye ndiane chokwadi kuti zviri kuita sei zvii zvakatora nzvimbo ini nangu handizivo ipapo asi kusvika kwakaita kumba kwangu nestatement rese randiri kudini randiri kutaura irori ndo randiri kutongoziva chete ini nderopa racho rakukutirwa na ini ndiri mupurisa ritori shoma irori rishoma irori nerera yangaitopukuta hembe yacho ndeyakanga yakapfeka iyoyi indazoyawo kutorwawo makuseni kuma 8 togara kuvhireji yanyandoro inonzi constable kachasifungai ndazongoya unotowana constable Thomas kuti nengi madam hande munoona zvaitika kupi kumavhireji kwedu uku kwanengekini kwanengekini kwa Chieroko ndibva ndauya kuno ndasvika zvikanzi tanzwa kuti munenge atema munhu ndiani ndiakanenge ndatakanenge vapi ndikati kanenge asiriye munhu kana maona tsoka ipapo munhu anorasisa kuti amboti munhu anoenda ndaita sei ndaponda munhu vanhu mazano vagara vachita sei vachita matsotsi
handete sai tinoona patasvika pakanenge paya tikati ko patapa tikunza kuti ndima ita chi ndima matema munhu pacho kanzi aiwa munhu tsoka yake yazera sei yazoonekwa yazofamba yatendera nokupi nokuseri kubva kwakanenge kwachona ichizwa yadaisobva yazoenda panapa pasvika kutema munhu panapa tisatedzawo tsoka yachona taburuka pakarodhi aka vayasvika nepamusawo apo vayazodai nokumunda uko vayazobuda nokumuyu uko vayakuenda kwagonzo tsoka iyoyo tichitedza nepatataisa patichasvika sevanhu vaenda kare koko unoita ise achitedza tsoka yache ikoko achienda ikoko tazoona mwasikana kwamadhanzi uko zvikanzi bhutsi iya mukutedza iyi tabva naye kupi kwedu kwamadhanzi yekuuya kunoku nyanhewe neyekudzoka ichienda kwamadhanzi futi tikati saka munhu endo kwamadhanzi kaizvo tikanzi ko hamuna kusangana vamwe vabva kunoku here vaenda kumakuseniseni ikoko tikanzi hatina kusangana nawo tikati mapesana nawo akutsvaga chi munhu iye ane bhutsi iyi tikanzi zvosviwa bhutsi taiona kupi kwedu kwamadhanzi yekuuya kuno nekudzoka saka ndezvaitika kunoku muvhireji yachiyero zvatukashamadza chaizvo isi tikutochirawo vana vedu vakarorwawo kunoku saidi yekunoku vhireji wachiyero kunoku kuti vanogona kungowirwawo futi usiku akunzi munhu iye ati akutotengwa nevanhu yekuti enda unoponda nhengi kana munhu adanana nemurume asiwa nochi nemurume iye anenge atoramba ega murume wake kana munhu ada kurohwa nemurume uyewe wakuda kuita sei wakutenga munhu iyeye kuti enda unoponda usiku saka isa kutochawo vana vedu vakatorohwa kuno saidi roko kunoku ini ndakutochawo nemwana wangu ari kunoku ndiri Constable Kachasu fungai ndini nonzi Chatsama Paul ndini baba wa chipo uya apondiwa pano saka amainini ndokuya kumba kwangu kuma 12 o'clock wachitigogodzera kuti amai guru baba mkuru mwana afa naiwe sisi tobata ko zvaita seko ndokubatabva kumbauko tichimhanya kusvikira papi tisvike panapa tasvika panapa taona kuti hapana vanhu tobata zenda pamainini apa tokumona ropa ende natemwa pano padhuze nenzeve nepabanda uko apa paruoko ndokureva kuti amainini wanga ndiwo watakaona wamugezesa wamita sei vachiti uko varume chibudai muno mukicheni isisi madzimai tisare tiri muno kuti tigadzirise chimuwedu uyu timudhirese kuti aende kupi kuchipatara napo baba munini ndokubva kuti no beta kuti titsvage mota tikati mota manini akubvati no mhanyai ko baba Riwimbo wane motobheki muende kuaudza kuti wauye pano wamutakure kuenda naye kupi kuchipatara saka baba warimbo kubva wauya nemotokari amine nomotobheki wavo kubva wamita sei kubva wamutakura pamwe chete nomukoma wavo anonzi Tarisai kuenda nawo kuchipatara nhasi kuchipatarawo tavanzwawo kuti chokwadi seropa ranga rateukawo maningi semunhu akaremerwa rabuda rakawanda kubva waiswa madrip ndobva asoniwa mastitch saka nanhasiwo wachiri kupi kuchipatara saka pari zvino so taakutomirira maresults yekutera kwavaita bhutsi iye kwagonzo kuti tonzwa kuti wamuwana here munhu wacho kana kuti wamushayiratu saka ndo watakamirira panapa ini kuti tinzwe information inobva kupi varume wamutera kwagonzo kwacho futi abva agogodzera muchembere atete wangu inini zvekare kubva wachingovhura kubva wavarova paziso haana kushandisa demo saka nanhasiwo wakomanawo kwagonzowo nowakomanawo muno pachiyero pano wabatana kutera bhutsi ipi kwayaenda saka arohwa kunditete ihanzvadzi yenyu ndanda atete hanzvadzi yababa saka uchimidzi munhu uyu munhu woukama ane zvaakanangana nemhuri yenyu chimanje zvino ipapa zvokusava kuziva kuti ipapa chinangwa chake ndechei ndinonzi amai chida waenzi chipo tinogara naye pano zvakanaka asi izvozvo zvamukubvunza kuti izvoni pane zvamukufungidzira here kuti pane munhu wakaramba izvozvo tambozvifunga kuseni panguva yatasvika panapa asi nokuda kuzoti azopinda nekwagonzo kachirova vamwe tobva tatadza kuziva kuti munhu uyu inyaya yekuti akarambwa here nokuti munhu warowa uku ndewe chikuru isaizi yawo
saka tatoona kuti munhu yeyu ndofunga ndio system yake. Vamwe tazotofunga kuti mwedzi wapera kwakalepewa futi mwana achibva kuchikoro munhu yeyu akatsvagwa akashayikwa, saka tikutofunga kuti pamwe ndiye munhu wacho kana kuti munhu wokuti akarambuka wacho hapana zvatiri kuziva. Pakugara zvedu naye chipo ayo tinogara naye zvakanaka. Hai zvantondirwadza muzukuru wangu ndinonzi Eneresi Kapudza Ruwa. Azvandirwadza ndanga nchitovandarira zuwa ndotoona muramu wangu ari kuenda kunhamo ari kuti atete muri kuvandarira zuwa mazive ichaitika pano. Ndikati chii? Kunzi muzukuru wenyu atemwa nodema. Atemwa nani? Akanzi hatina kuziva kuti munhu atemwa asi vari kufamba vari kutsvaga chii? Vari kutsvaga tsoka. Handina kuzomira kana kuti nditsvagewo bhutsu. Aiwa ndikati bhutsu dzaninadzo zvakwana. Ndo mawire andaita pano kusvika pano kovho ndaona vanhu vakazara kwama akanenge uko wachiti pamwe iwo paasvikira padzokera bhutsu apa ndopaita sei pamwe ndiye munhu aponda nhasi achanangana nemapurisa. Asi vanhu vakaramba vakati uye mudhara anga akadhakwa uye akazozviwana kupi. Saka ndokuzoona manje bhutsu wana wangu achibva kwagonzo kwachita kunzi aiwa madzimai vangu vatera kuti bhutsu yatobuda yaenda kupi? Yaenda kwagonzo. Saka ndokudzoka kwavazoita vanhu kutera bhutsu madhudhu bike yaenda ikoko kati bhutsu yaenda kupi? Yaenda kwagonzo. Zvatondirwadzawo ndo maonera andaita handina kuzviona. Ndazongoona muzukuru wangu atemwa pano kunzi anga adonha. Chishamu chiri apa ichi ndocharova tochi kuti asai kuzikana kuti ndiani, asi ati gogogoi, asi haana kudayirwa. Iye ndiye azobuda manje kuti ndione munhu anditi gogogoi ndiani. Ndiwo mazwiri andoita chete. Alright, mazvita. Wangumanzwa zvataurwa pari zvino kati akuenda kuvhileji inonzi kwagonzo. Tinonzwa kune aroho ikoko kuti zvakamira sei, haana kumuona here, hapana waari kufungira here. Naizvozvo rambai muinesu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa ama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa ama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Ah!